tinokuchingamidzai pano Sly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Ine zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Nhasi tatiregai timboshanya paHarare Central Prison uko kwatatiregai timbonokurukura nevasungwa vari mukati menzvimbo iyi tinzwe kuti chakavapinza mukati meusungwa zvingave zviri zvii. Mukoma tokuchingamidzai pachirongwa chedu. Ini ndinonzi Nekuti, ndinobva kuMbire district kuGuruwe. Mukoma Bernard, tingada kuziva kuti mhosva yakakupinzai mujere ndeichii? Mhosva yakandipinza mujere ndeye unlawful entry. Maybe mungangotsanangura kuti zvakaitikira kupi ende zvakaitika sei? Chakaitika kuti mhosva ndizopara ndechekuti ini handina hama. Baba vangu vakabva kuZambia vari 1 vachiuyawo kuzopfudza mombe muno muZimbabwe. Asi vasvika munomu vakarorawo mama vangu. Varora mama vangu ndakaberekwa ini ndiri 1. Ndingori mukomana mumwe chete. Baba vakabva vashaikawo nechirwere chakati kuuya namai vose. Dzandinoti hama inini sofa pari zvinezvi ihama dzekwaamai, ndo hama dzandinototiwo inini ndo hama dzangu nevana vangu vandakabereka vandigere navo muno muZimbabwe. Ndo mandigere mandiri kuraramira ndiri kusvika ndisungwe. Asi mhosva hangu unlawful entry ndakaita nekuda kwekuti ndaidawo kuti ndikwanise kuraramisa mhuri dzangu ndandisina chokuti ndikwanise kunge ndichivabatsira nacho. Mhosva iyi yakaparirwa kupi? Mhosva yakaparirwa kuMbire district kuGuruwe. Chii chakaitika muzuva racho iroro? Chakaitika ndechekuti ndakaenda kumashops ndichinoona bhora. Saka ndaenda kunoona bhora ndakafunga kuti kumba handina kana chekubata kana chibage zvacho chekuti mhuri dzangu ndikwanise kuwana bhakidhi rekuti ndiende kunogaisa. Ndo pandakaonawo pamba pasina vanhu, pamba pasingagarwe. Ndobva ndanosvikawo ndobva ndapaza. Ndobva ndawana chibage. Ndobva ndakwanisa kutakura masaga 2 echibage. 1 ndobva ndasiya ndaviga, rimwe racho ndorandakaenda kumba naro. Ndobva ndasvika ndobva ndagaisira mhuri kuti ikwanise kunge ichararama. Asi zvakazove nekunditevera. Bhoza vanhu vakamuka vachitevera matsimba emandaitsika kusvika vasvika pamba, kusvika vachizoona saga ravo 1 ndoranga riripo pamba. Rimwe racho ranga richiri musango ndakariviga, ndakatozorisiya handina kukwanisa kunge ndichiritora. Iroro 1 ndorakakwanisa kunge richandipinza munomo mukati. Mapurisa achizosvika pamba penyu vachiti ndo nyaya yatafambira, makazvitambira sei? Mapurisa vachisvika pamba inini handina kukwanisa kunge ndichiramba ndakabvuma. Asi chakave nekundishambisa ndechekuti pakubvuma kwangu kwandakaita ndakawanikwa nekurohwa ndikatyoka maoko ese. Kozvino muno mujeri ndiri kutobatsirwa kurapwa. Apa ndabva kubayiwa jekiseni ndakatyoka maoko ese. Musana une clerk mbabvu yakatyoka. Zvinoti nemedical riri panapa. Saka kurara kwangu kwandiri kuita ndinorara ne1 side ndichirwadziwa. Saka ipapo chete ndopakanyanya kundishungurudza. Ndakaedza kuti ndikwanise kunge ndichataura ndiri kukoti kuti ndo maitikiro akaita nyaya iyi. Handisi kuramba mhosva but ndakarohwa ndikakwadzwa. Majistireti vakazvitambira vakakwanisa kunge vachandirapisa kuchipatara. Asi handina kuiswa plasta bhozi ndainzi hama dzako dzinoda kuti dziuye nemari. Asi ini ndakange ndisina hama dzaikwanisa kunge dzichindivigira mari. Nanhasi uno ruoko rwangu iri mabondo ese aya akabuda apa akatyoka. Iri rakatyoka, iri gumbo iri apa ndiri kutambura napo. Mbabvu iyi ndinoti ndikasvipa ndinosvipa ropa rakasangana neurwa. Izvo zvina ndiri kuchipatara. Saka dhokta vakaya nezuro asi handina kukwanisa kunge ndichivaona. Saka izvozvo zvinhu zvinogara zvichingondishungurudzawo pamhosva yangu. Handina kuramba hangu mhosva, ndakabvuma. Asi ndakawanikwa nekuti ndakange ndatoiswa cheni mumaoko ndobva ndatanga kurohwa. Ndo zvinhu zvinongonyanya kundishungurudza. Uye zvienda panapa pajeri. Ndinotenda hangu hurumende yakaita kuti tikwanise kunge tichadzidza. Tapano pajeri tiri kudzidza mahara, mabhuku tiri kupiwa mahara, zvese tiri kuzviwana zvedu mahara, chikafu tinopiwa tichidya. Alright. Mukoma Bernard, tisati tasvika zvamuri kuita muno mujeri. Tichiri muzuva rekuti makabatwa.
mukadzi wenyu makanga mamuudza here kwakabva Chibage kuti Chibage ichi ndabva nacho kwakati? Ipapo handikwanisi kukunyeperai, handina kuudza mukadzi, kana izvozvo haana kuzviziva. Iye akabvunza kuti ko Chibage chabva kupi, ndikati Chibage ndatenga. Saka achizoona mapurisa achisvika pamba muchizoiswa cheni muchibvunzwa kuti madai mukadai mukaba kwakati muchizobvuma, mukadzi wenyu akati chii? Mukadzi wangu pakasvika mapurisa anga asipo, anga atoendawo kumunda, ende paakazosvikawo akatosvika achinzwa kuti ndatakurwa, ndarohwa, ndaenda kupolisi. Paakazotevera kwakatevera mumwe wandinotiwo sisi, ndiye akatevera kupolisi. Asi mukadzi wangu ndakazosara ndichinzwa kuti asvika papolisi, pamushumbi polisi, inini ndandatobuda apo ndandaenda kukoti muGuruve. Haana kuzokwanisa kunge achiuya because anga asina mari. Okay. Maybe tingada kungoziva kuti muchizopinda mukoti maakutongwa nyaya yenyu makatongerwa makore mangani? Ndiri mukati mekutongwa nyaya ye-unlawful entry yakanditongesa 9 years in prison. Ndobva ndazobvisirwawo nejeri. Ndakabvisirwa 3 ndikasara ne6. Ndo yandiri kupika so far pari zvino. So far ndasara ne4 point. Muchinzi Mukoma Bernard takutongerai makore 9 unlawful entry. Makazvigamuchira sei nguva iyoyo muchiziva kuti panapa ndakubva handichabva ndichienda kumba, asi ndakutobva ndichinopinda musungwa nekuda kweChibage chete? Handina zvandaikwanisa kuzviita nekuda kwekuti ndo mutemo uripo munyika, saka kuti ndipikisa hapana chandaikwanisa kupikisa. Ndinove netarisiro kana shungu kana shwiro yekuti ndikwanise kunge ndichiraramisa mhuri dzangu. Eko zvino ndinoziva kuti vana vangu vamwe vacho havasi kuenda kuchikoro, zvinhu zvinondibata musi nenguva, asi hapana anokwanisa kuvabatsira kuti vakwanise kunge vachienda kuchikoro. Inini wacheko zvino wese kuti ndikwanise kunge ndichashandira mhuri handikwanise because maoko ese akavhunika. Okay. Maybe tichingovhunza kuti kubva pamakapinda mujeri pacho, angave mukadzi kana dzingave hama dzenyu, pane here akambouya kuzokuonai kubva musi wamakapinda muchinzi mabuda mukoti kusvika masvika mukati menzvimbo inoi? Pane vakambouya kuzokuonai? Kubva ndapinda inini mujeri, ndinotaura kuti hama dzandinoti hama inini so far pari zvinezvi ndivo vana sekuru vari vemagadhijeri, ndivo vanoona kuti ndadya, ndapfeka, ndawana magumbezi, ndawana kuwacha, ndivo vanhu vandinongotenda so far pari zvino kuti ndivo vanhu vanokwanisa kunge mazuva ose andagara mujeri ndivo vanhu vari kundibatsira. Handina imwe hama, asi kuti kana pane vanokwanisawo kundibatsira ndinokumbirawo kuti vakwanise kundibatsirawo. Ndiri pano paHarare prison, ndo pandiri, handina anondibatsira. Hembe kana sipo chaiyo zvokuwachisa handina. Chamungafunga kuti chingave chiri chinangwa chekuti mamboti mune hama but hama ndedzekwana amai dziri muno muHarare, chamungafunga kuti chingave chiri chinangwa chekuti havasi kukwanisa kuuya kuzokuonai, chingave chiri chii? Ya, zvinosiyana siyana nekuda kwekuti hama dzaunoti hama dzako chaziya idzo ndeveropa vaunenge wakaberekwa navo pamwe chete, kana kuti wekwababa munini kana wekwababa mukuru. Kozouya ukama hwekwaamai zvinenge zvakati siyanei ipapo paukama hwacho. Saka haukwanisi kumanikidzira munhu kana kumuudza kuti akwanise kuuya kuzondibatsira iye asiri kuda kuuya kuzondibatsira. Ndongoti zviripowo izvozvo, ndo zvandinongoraramawo nazvo. Ko mudzimai wenyu kubva zvamakapinda mujeri akambouya here kana angave nemhuri kuti rikaiti mbonoona baba? Mudzimai wangu handingakwanise kumupa mhosva nekuda kwekuti haana kukwanisa kuuya, asi ndinoziva kuti kwatinogara mari inonetsa, plus vana vechikoro. Handina vana vati kurei vanosara pamba. Vana vangu vanotoda muchengeti. Dai ndanga ndina amai kanawo vambuya vandinoti vanokwanisa kusiyirwa vana. Vana ambuya atezvara vakashaya, ambuya ndo varipo but kwavari kure nekune mudzimai wangu. Saka wandingamupa mhosva kuti
ndamupa mhosva yekuti haana kukwanisa kunge achiya kuzondiona, haana wekusiyira mwana ipapo. Ndifungire kuti angauye, kana inini handina tariro nazvo kana shungu naye kuti ndingamutarisire kuti angauya, haana mari. Vana muri kuti makasiya mudzimai ane vana, vana vakura sei? Vana vangu inini ndine vana 9. Pavana vangu 9 pane ana mai vamwe chete 3, vamwe vese ava 6 ana amai vake. But vese havari kugara nemudzimai wamakasiya kumba? Vese vari kugara pamwe chete nemudzimai mumwe chete. Saka angave ari mukuru pavana avo kuti anosara nevamwe vana amai vachiyozoaona, ane makore mangani? Angave aine muhombe wacho wandinoti muhombe ndwa 2004 anonzi Alec Nekuti, asi sofa ndakanzwa kuti akabva kumusha ikoko kuMbire district ari kuno kumarondera ndokwaari kwakaroorwa mai vake, bhozi ndakasiyana namai vake. Maybe mukoma Bernard tingodzokera mumashure. Pamati mapurisa akasvika ndichizobvuma mhosva yangu, akaonekwa achikurovai, achizonzi ndiye akurovai, ndiye akutyora mbabvu. Vanga vari vanhu vemunharaunda here kana kuti vanga vari vanhu vamabira kana kuti iwo mapurisa pachezvavo? Zvakaitika ndezvekuti mapurisa maoriginal police chaivo vanga vari 2. Pane mumwe ainzi Emmanuel Mudangandi nemumwe wacho handikwanise kumuziva, nemaneighborhood 10 nevamwe vanhu vomuvillage. But mupurisa anonzi Emmanuel Mudangandi ndiye akandirowa, ndio munhu wandakanyatse kuona achirowa bhatasitiki rikatotyoka, rikatyokera paruoko rwangu apa, ndo pakatyoka apa ndichiti mandikuwadza, imbondibatai ruoko mundidhonze. Havana kukwanisa kunge vachiita izvozvo, vakaramba vachingondirowa. Ndobva vazodedza motikari ndisakwanisa kufamba, ndobva ndaenda kupolisi. Ofisa nchaji vakatosvika vakapopota vachiti munouraya munhu, munopara mhosva nazvo zvamaita, se munodaro so masunga munhu makumurowa, mamurowerei, ende pamba pamamurowera hapasi pake. Kana mabanda munhu masunga munhu, mutemo unotaura kuti kudii. Ndo pandakangovhurirwa bhodhi remota, ndobva ndatorwa paipi, ndobva ndatanga kuiswa mvura kuitira kuti miri wangu ubve ropa. Ndobva ndatoendeswa kuchipatara, ndobva ndanosvika ndichiiswa madripi 2, ndobva ndarara kuchipatara. Kuchipatara ndakagara 41 days ndiri kuchipatara ndichiiswa madripi ndichimborapwa kusvika ndazoita zvakanaka, ndobva ndaenda kukoti. But ndakatongwa zvangu. Mukutongwa kwangu handina kugunun'una, ndakagutsikana nako, asi pandinongogunun'una napo pakurohwa kwandakaitwa apa, handichakwanisa kushandira mhuri. Asi kana pane vamwewo zvavo vanokwanisawo kuti vanondibatsirawo kana ndabudawo jeri rangu, ndo zvandiri kuchema kuti handina mararamisiro andinokwanisa kuita mhuri dzangu, asi mhuri ndinadzo. Maoko angu ese akatyoka, handina chandichashanda. Musana ndakatyorwa futi, kana kurara chaiko ibasa. Ipapa manesi vanenge vane basa neni zvisingaiti, vanogara vachingondibaya mainjection kuti ndinzwe zviri nani. Maybe chizopinda musungwa mukati menzvimbo inoi. Zvamungati izvi ndiri kudzidziswa izvi sofa ndo zvandadzidza kubva munguva yandapinda munomu. Zvii zvamuri kudzidza muno? Ndave muno mujeri ndinovimba kuti kuchikoro ndakange ndisina kuenda, asi ndaa muno mujeri kuchikoro ndiri kuenda, ndiri kugona kuverenga, ndiri kugona kunyora. Tinoenda kuworkshop, taakugona kusona hembe, zvakawanda zvataakuita, sofa kuzvirimira magadheni, zvese tinodzidziswa nemaofisa atinawo. Verehab tinovatenda bhozi vaakutidzidzisa magariro navamwe, tsika namagariro atinofanira kunge tichiita nevamwe. Tinofunga pari zvino tingave vanhu vanenge vatinzwei pakuudzwa. Kuona uchiramba kunzwa, inyemba isingaibve, bhozi vanhu verehab vane basa nesu pakuti kansela pane zvakaitika nekutiudza mafambiro anoita upenyu. Saka mashoko amungada kuudza vana gogo nana sekuru vari kukudzidzisai mabasa emaoko, kungave kusona ikoko, kungave kuitawo zvimwe zvakasiyana siyana, mashoko amungada kuvaudza ndekuti chii? Mashoko andinongotaurira inini kunana sekuru vatinoshandidzana navo pakusona neverehab,
ndinongotenda kuti varambe vakadaro kusvika tabuda, kana tanzwirwawo tsitsi taburiswawo nehurumende, kana kutiwo tasvikawo mukubuda kwedu muidr yedu kana nguva yakwana yekuti tikwanise kunge tichibuda. Ndinongoti ngavarambe vaine mwoyo wawainawo vachitikansela nokutiitira zvese zvavari kungoita izvozvo. Ndo matendero andinongoita. Saka chamuri kutarisira imimi kuti ndikabatsirwawo neichi kune veruzhinji vakatarisa, chamukati ndikabatsirwawo neichi ndiri mukati merino jeri, zvinhu zvinogona kundifambira pamakore andasara nawo ndiri mukati meusungwa ndezvipi? Chandinokumbirawo ndechekuti eko zvino inini handina mapiritsi ni fedbin ndo yandinoonwa paBP yangu inogara yakakwira musi nenguva, ndogara ichishuta, ndinogara ndichidonha neBP 1 2. Ndinokumbirawo kuti kana paine vanogona kundibatsirawo hembe handina dzekupfeka, kana bhutsi chaidzaidza handina, masiripasi ndakapiwa nerehab, zvekuwachisa chaizvo handina. Ndinenge ndingoriwo nhererawo seunherera hwangu hwandagara ndichingotambirawo nakare kuti ndiri nherera isina unoona, ndo zvandingori ndiri handina. Saka ndinokumbirawo kune veruzhinji vanoda kundibatsirawo. Ndiri pana paHarare Central, handina kwandiri kuenda bhozi kana kupurazi kwacho kuti ndiende handikwanise kushanda, handina chandinogona kuita ndiri panapa. Saka ndo chandinongokumbirawo kuruzhinji kuti vane tsitsi vakwanise kunge vachandibatsirawo. Saka mashoko amungada kuudza kumhuri yenyu, maybe vari kwavari ikoko vanogona kuzosanganawo nepurogiramu yedu iyi, mashoko amungada kuudza kumukadzi nevana ndiye kuti chii? Mashoko andinoda kutaura kuvana nekumukadzi, ndinongovakwazisa kuti ini kunoku ndirina ndakasimba, ngachengete mhuri mune zvakanaka naivo vomivillage yekwavakamunda Nyamarima village, kuti vakwanise kunge vachinditarisirawo mhuri dzangu, kana kwawanikawo zvinohorwawo vakwanise kunge vachandibatsirawo kunditarisirawo mhuri dzangu, nekuvabatsirawo kuti vakwanise kunge vachirima. Izvozvo ndo zvandinosiyiwawo kumhuri yevekwangu nevekwana Chibvongodze. Ndinongoti varambe vachindibatsirawo kumhuri dzangu dzandakasiya. Ko mashoko amungada kuudza kune vamakaparira mhosva, vamakapwanyira imba, mungada kuvaudza mashoko ekuti chii? Vangadai vakatarisa purogiramu yatiri kuita iyi. Kumashoko andinoda kutaurira munhu andakaparira mhosva ndeyekuti ndinokumbirawo ruregerero. Zvinoitika inhamo yakanga yandibata, zvinouya mukurarama, handange ndashayawo chekubata chekuti ndikwanise kunge ndichiraramisawo mhuri. Saka ndinokumbirawo kuti akwanisewo kundinzwirawo tsitsi. Ndakatadza hongu, asi ngaandiregererewo, handisi kuramba, ndiri kubvuma. Tinokumbirawo hangu kuti ngavave nekundiregerera, ndakatadza. Chero vomusociety kana vachindionawo ngavanditorewo semunhu. Inhamo yakandikonzera kunge ndichisvika pasaizi yakafanana naiyoyo. Saka ndinongotiwo kune vese vakasangana nechiitiko ichi kana kunyika, ndinokumbirawo ruregerero kuti vakwanise kunge vachandiregererawo. Maybe tichipendera purogiramu yedu, mashoko amungada kuudza veukama, vekwana mai vacho vari muno muZimbabwe, maybe mungada kuvaudzawo mashoko mairi amunawo, kana kuvaudza zvishoma zvamunazvo zvamunoti hama dzangu mukandibatsirawo neizvi ndiri mukati menzvimbo inoyi. Pangadai pana ari kuona wokwana mai wacho iyeye, pamwe haasi kuziva kuti muri mukati menzvimbo inoyi, zvamungada kuvataurira ndezvekuti chii? Ndine wandinoti muzukuru Ruben Marungisa ari pano paMbare paRufaro nemwana wake anonzi Paida ari paChirodzo padhuze nepaZBC apo, nevamwe vazukuru vari kuChinhoi, Lydia Hotera naBrian Hotera naPolite Jewe. Ndinokumbirawo naJustice Kamunda nevamwewo vari kuGuruve paChibvongodze chakasara. Ndinokumbirawo hangu kuti kana zvichigonawo vaine padiki pavainapo, kunyanya kumapiritsi ndoku kunyanya kunditambudza musi nenguva. Handina anokwanisa kunge achinditengera mapiritsi. Mapiritsi andiri kumwa sofa pari zvino ndakatengerwa nechaplain pano pajeri. Ndinoitenda, ndo imwe yanga ndasiya kuti ndikwanise kunge ndichitenda. Saka kuvanhu ivavo ndinokumbira kuti kana pana ane tsitsiwo vandibatsirewo. Ndiri pano
parecentral nemapiritsi kana nehembe nezvekushandisa pano pajeri. Ndinofunga ndo zvinoshupa. Okay. Hama dzangu ndofunga mazvinzwira nyaya yamukoma Bernard. Vanotaura kuti ivo vakasungirwa nyaya unlawful entry, but kwakange kusiri kuda, kwange kuri kutsvaga kubatsira family yavo. Tinoti vane zvinhu zvavakumbirawo vachiti isusu ndinokumbirawo zvekushandisa, ndingave ndiri mukati merino jere, dzingave bhutsu, dzingave hembe, chingave chikafu chaicho kana majuzi ekupfeka. Vazotaurawo zvakare vakati vane mhuri, vane vana 9, vamwe vacho vari kunzi havasi kukwanisa kuenda kuchikoro, kune vanokwanisa kubatsira mhuri yeZimbabwe. Zvinonzi kana dambudziko rawira umwe wedu rawira tese. Isu seSly Media tinoti rambai muchisubscribe, muchilike, muchikomenda, tichingotenda zvakare kune vari behind the scenes. SlyMedia tinoti building bridges.